Dr. Bond Entertainment. Yeah. Hitmaker. Ayo, jeez. Baba Magirazi. Ndakati dzokaise kurundunge. Havana kutsoka mufunge. Ndakazoona Baba Magirazi. Vanofamba nengiro. Saka kiroria. Kiroria. Aiwa vakudzikisa eria. Kiroria. Vakudzikisa eria. Satani anga anditsimbirira. Muupenyu hwangu atobudikira. Mamhepo nematsikirira. Nyanza zuva nezuva dzichirira. Bati ndakaponeswa. Iwe ndanga ndakitiswa. Nyoka dzese ndobva dzapiswa. Namadzibaba ndichiereswa. Saka kiroria. Aiwa vakudzikisa eria. Kiroria. Vakudzikisa eria. Hama dzangu ndakatendeuka. Handishada. Okay. Satani anga anditsimbirira. Muupenyu hwangu atobudikira. Mamhepo nemadzikirira. Nyanza zuva nezuva dzichirira. Bati ndakaponeswa. Iwe ndanga ndakitiswa. Nyoka dzese dzaka Tora 6. Famba nengiro. Saka kiroria. Aiwa vakudzikisa eria. Kiroria. Vakudzikisa eria. Amari boy. Ngoma itaiti beke from top 10. Kiroria. Vakudzikisa eria. Magadi Zonyo Baba Magirazi. Welcome to Sim Reality ITV. Ndofunga nasiti pa Dr. Bond Entertainment taona mune song ngamchiimbirwa na ndunge. Zviri right here Madzibaba. Chatata ndi kuimba inyaya kuti ndunge. Alright. Ndakada kutsvaka kuti chirumbozi ndunge adzoka sekuru ndunge dzongai mungaita ndikapeka. Kura kuti vanhu vanenge vachichema zvichemo zvokusirwa mishonga n'anga dzofa vanhu vasina kugadzirwa zvazvo. Saka ndatsvaga mukomana chiko chiri kunetsa. Saka takamunamatira nanhasi tikunamatira kuti Mwari amusunungure uye ndingasingazivi kuti kana wakaromba n'anga ikafa Mwari ariko unoona Baba Magirazi takutokubatsira wakutosunungurwa. Alright. Saka mukuona song ichikwanisa kuzobatsira vanhu vakawanda zvekuti vanokwanisa kuwana imwe pfungwa iposanga song chinzi ndanga ndine zvinhu ndakasema sekuru ndunge bhati zvindazosangana na Baba Magirazi. Saka imi munokuona kuti zvogona kubatsira kuti chinzi weZimbabwe ndizvo. Vanhu vakawanda vakachema pakafa muzvesainzi sekuru ndunge. Pakafa vainzi sekuru ndunge tite respect. Kwete kuti tikuti respect kuti inganga but age unganga ati respect. Vanhu vakawanda vakachema. Saka vamwe havachatoziva zvokuita vamutopenga. Changa achimba chakaimba chokwadi. Vamwe vari kutofa. Vamwe other lady akauya kusoro kwedu akapiwa huku inogara pamusoro pembaba ichiona zvese zvepamusha kamera jongwe. Saka akauya takaribisa jongwe rakanga apiwa nasekuru ndunge. Right. Saka in future mune plans here kuzoshanda nemamwe artists eZimdanzo kana kuti
mamida ngoshanda na Ntungi just because anongonzi Ntungi mamine mamwe plans ekushanda na artist esimdanzo pamutu ngoti baba Magirazi kuti ndiri baba mukuru wese semutungamiriri saka I love everybody chero akaenda sei dzamuno ndosarudza nekuti ko shoko redu kuparadzaka saka tikaparidza tichida Ntungi chete katina mai manje yandi makaona kana makanzwa soja lafu nemusikana nzitendai mutichesa chirova chiti muchinji kuwenyu baba muteuro wenyu baba wandiyambutsa muchinji kuwenyu wandiiti right aiwa tinotenda Baba Magirazi ndozvangada tingobvunza warapura iro taiona na squander right makamboshanda nawo wasaka sofa Zimdancehall artist mashanda nani vakawanda hapana uchidiki vana nezvigedha vana rashirisi vakawanda vakasiyana saka tichinge tikuro shoma asi pamaartist ese pana vanozoda manje kana mwana anetsa batai munhu kuponda musoro awa tinotenda Baba Magirazi nekutipawo zvamashare nesu paZimdancehall ITV. Thank you. Kiroria aiwa vakudzikiza eria kiroria vakudzikiza eria hama dzangu ndakatendeuka handishada zvekupengereka.